Panguva ino iyi tichikuona kuti chatotanga chatotsva, takuona pane nhau dzakubuda dzichitaura dzinzi aiwa tinokuadvaisai kuti aiwa nemusi weMonday mumbomira mabhizinesis enyu murega kuenda kwamunozomboenda muchinotsvaka zvekurarama nokuda kwekuti aiwa kuchange kusingadyiwi rinopisa. Sana pina mashoko anobuda achitaurwa panapa namajaras zvatinoona kuti kunyange nethe gavhimenti payakabuda ichitaura mashoko achiti aiwa ignore mashoko ageza, tinoona kuti vanhu panguva ino havazombozviteerera, vari kuteerera mashoko ari kubuda panapa una Boom Showgeza. Ndobva subscribe like on the bell icon. Ndiona pahendo yemajaras samudanyora chiti my advice to the business community is that on Monday, the 31st of March 2025, you should suspend your businesses because we are all in this together. You are operating under an extreme business environment, and we emphasize with you, let us deal with this menace once and for all. We urge the business community, particularly retail and transport community, to bear with the problem of Zimbabwe as they go on the streets to express themselves over the deteriorating state of our economy, due corruption and the attempts by Mnangagwa to sodomize our constitution. Ndomashwamdato kana majara jesu achiti aiwa panguva inoi nezvava kuitika panguva inoi zvatiri kuona kuti masituations ari kuitika especially muHarare nemuBulawayo tiona mapurisa wachipatrola ari kuuya panapa achipa aiwa precautionary measure achiti aiwa vanhu vari kuoperate mabusinesses enyu aiwa we are advised kuti musaenda kumabasa nemusi weMonday, but otherwise come mumastreets aiwa muratidzire munyatso kuita mademonstrations enyu ari peaceful to remove this regime. Mashoko ari atokwa panapa namajaras ari achipa his advice achiudza macitizens kuti aiwa let us be this together once and for all zvinge zvangopera. Mashoko anotaurwa panapa namajaras ari kuona kuti aiwa these guys tiona vachiita effort yavo panapa tiri kuona naBoom Showgeza, we are all seeing them nekukura kwavaita naBoom Showgeza. He has come also akapologize kune vanhu achiti aiwa we are sorry, inoda kuti we didn't realize this earlier, but tazozviona panguva ine kuti aiwa the regime aiwa yazonyanyisa, iri kuita zvisiri izvo zviri kuenda against the will of the country, of the citizens and the constitution. Tudze mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko chikuda comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.